Kunobva mari yaSeWicknel munokuziva here. Vamwe vanoti vakaroma, vamwe vanoti imbavha, and a few may say he's a businessman. But zvese izvi zvandataura hamuna umbowo nazvo. You don't have enough evidence. That's why ndati video rino ndarigadzira ndigokudzai kuti SeWicknel kuti vagoita mari yese yavanayo is because of this child. Without this child, he was never going to be a millionaire. Depasina mwana uyu, devasina zvese zvamuri kuona vanazvo. Ende vari kuda kuziva pamusoro penyaya inoni. I guess you are on the right video because nhasi ndikuzvifomora zvese. Hasta TV. Kune vasingandizive, ndinonzi Hasta TV. November 1982 pakazvarwa mwana mukomana akatumidzwa zita rekuti Wicknel munoda ani Chihwayo. Wicknel munoda ani Chihwayo growing up was like any other kid as reflected by the pictures of his early childhood. Munotoona kuti he wasn't born in a rich family. Tichikombeya zvinhu zvaanazvo izvezvo, upfumi hwaanahwo izvezvo, motoona kutoti wakatozouya leta. Tichinyatsokombeya nemapicture atikuona aya achikura kuti angasiri muimba iri fence. But takatarisa some news outlets like the zimbabwemail.com vanoti Wicknel Chihwayo grew up asingawani zvakakwana, ende zvakaitwa wese neapo pakashaya baba vake akatosorwa namai vake, zvakaita kuti agotanga kutsvaga mari at a very early age because mari yeschool fees yanga yakumunetsa kuti aendere mberi nechikoro. But however, on the other side, pane imwe interview yakabuda kuStar FM yaiva napatisani yakataurwa kuchinzi SeWicknel zviya zvamakaudzwa kuti kwanzi akakura asina zvinhu ndezvekunyepa. SeWicknel akakura ane zvinhu ende akakura achichengetwa namashwede. So when my dad passed away, ndakazongonodzidza boarding school. I used to na Alexio Mashamanda. You know Mashwed? Yeah, yes. Trust me. Baba wangu wangu washaya. I expected kuti mwanjana dzana kumusha. Pane kudziza group A school yakitadle old school. They paid my fees. You know, like Alexio Mashamanda. Yes. Mashwed. Yes. Wow. Alexio Mashamanda was my father's bank manager. He used to work with Barclays. So when my dad passed away, he just said, wow, wana wangu. Wow. Then we in a company against M&H Educational Suppliers. He was very rich. Then he used to give me a blank check with 3 blank checks on go sign. Go and do it. Then my uniform, boots, machi, gross and I just acted like a rich man's son. I paid out, how much do you want pocket money? Much ready? Yes. What do you want pocket money? 50. No. 200, 20 and poor. The end in office by Reliance House in town. But he was my father's baby. No, your dad is late, but I'm still alive. Come on. After someone has watched this clip, he or she may conclude that SeWicknel grew up being fortunate. That's why he's a millionaire. But zvinhu zvamusina kuconsider ndezvekuti kunyangwe mashwede akabatsira SeWicknel, hazvireve kuti mashwede ndiye akapa SeWicknel mari yakawanda yekuti isvike kumiliyoni kwaari. Zvichireva kuti SeWicknel made the $1 million almost out of scratch. Vakatoigadzira vega from scratch because mashwede hapana punhu paaizopa umwe mwana asiri wake 100,000. Handitese tatenderana kuti hapana mashwede paizopa Wicknel mari inosvika 1 million kana kuti mari inosvika 200,000. Which leave us with this question yekuti SeWicknel vakagadzira mari yavo sei? First question yandicha-answer ndeyekuti, is SeWicknel a businessman or a thief? Second question ndeyekuti, SeWicknel munhu akaromba here kana kuti munhu wechurch? I'm going to answer the first question yekuti, is SeWicknel a businessman or a fraudster? The reason why I started this video ndichiti there's a kid who is responsible for SeWicknel's riches. Pane mwana akaita kuti SeWicknel vagoita mari. Mese mashokeka, but mwana wanga nchireva it's SeWicknel. I was referring to himself kuti pane certain steps akaita ari mwana ndo akalaya foundation yokuti agoita millionaire. Take for example, at the age of 15, Wicknel Chihwayo was a wages clerk for a local bus company. Wages clerk munhu anotambirisa vanhu mari.
saka umwe munhu anonzwa zvinozvi kuchinzi seWicknel vaiva wages clerk at the age of 15 ndo zvakaita kuti vagoita mari. Ndofunga mari iyoyo vaibira bus company yavaishandira. Here's what I think. Handimi munoziva kuti munhu ane 15 years hapana paangazopuwa responsibility yekuti tambirisa vanhu vakuru vane high rank. Saka by the time wages clerk seWicknel anogona anga ari mukuru wemahwindi anotambirisa mahwindi pakambani iyoyo, because pakambani iyi yaishandira futi anga atoshedzwawo neumwe munhu aiva shamwari yadhedhi vake achiti kwanzi uya ushandire panapa pakambani mufana wangu ndikupe basa rekuita. Saka hapana paizopuwa mari yekuti atambirise mamaneja kana vamwe vanhu vanoona nezve accounts kuti avape mari. Saka at the age of 15 ndofunga anga angori mukuru wemahwindi. Apart from Wicknel being a wages clerk at an early age, he was also involved in an illegal money exchange. Ndo paya pamunoti money changer mazuano vanhu vanoita illegal money exchange. Ndo pazvikureva. We can even do a comparison with nowadays kuti a child who is 15 years anogona atori muform 2. Saka makaona munhu anoti ari 15 years but atova money changer. It also shows us kuti he had an entrepreneur spirit at a very early age. Tingatimboita fast forward to now, akura izvezvi ane imwe kambani inonzi Intratrek. Intratrek does project planning, procurement, solar and hydro power project. In this case tikutaura magetsi enyika. Tisati tapinda nyaya iyoyo, I want to remind anyone watching this video kuti kana usina kusubscribe pa Hasta TV ndokumbira to subscribe. And also Hasta Shots inotora wedding videos nemafoto kana Lobola videos nemafoto akaeditwa zvakapenga. And kana yochida munhu anoita zvinhu zvandataura izvi anouya kuwedding kwako kana kulobola yako kuti nyaso kufila special ine mavideo anonakidza, garai matora nhamba dziri pa screen idzi, because tisi timu racho. Ini ndinouya netimu rangu tinotoya tiri 3. Torai nhamba idzi dziri pa screen. Hasta Shots. According to wikipedia.org, on the 28th of January 2018, it was reported that Chivhayo's company Intratrek was paid $1 million, but however, $1 million had no explanation kuti yakaenda kupi. So paya Panonzi akaita major corruption and later akatosunga years in prison, but later futi akazowina kesi yaya. Saka vanhu vakawanda vanoti mari iyi ndeye matenda yese iyi yaakapuwa negovernment. Inini zvinhu zvandataura izvizvi zvekambani yake nekupuwa tenda izvizvi hazvina kubva kwandiri. That's why ndatokupa imwe source kuti according to wikipedia.org ndo yataura izvi, and some countless source ari paindaneti ndo ataura nyaya iyi, because inini handidi kuti mugotora video rinoni sere politics. I'm not a political guy. I'm a professional YouTuber, film editor, and a storyteller. In Africa, if someone gets super rich, he or she is suspected of using superstition and powers to enhance one's wealth. Zvinotaura uchinzi muno muAfrica ukaita mari yakawanda unenge waromba. But in this case, in this Chivhayo's case, it's different. Chivhayo hambonzi akaromba nevanhu vakawanda. Anonzi imbavha. Ende iye akavunza kuti uri mbavha here wakarombere, iye anotozviramba oti kwanzi ndakawanirwa makomborero. Ende takatomboprofitwa kuti muZimbabwe muchange mune munhu achaita mari ichashamisa vanhu zvokuti munhu iyeye achatengera vanhu mota sekunge ari kutenga mabhanzi. What kind of a legacy would you like to live? Ndosiya legacy kunzi pane murume aive nerudo nevanhu, pane murume akanamata zvakashamisa, nekuti takatoudzwa kunzi zvakaprofitwa 1994 nkai kuti pane mupostori achazozvarwa kuJohn Masowa anenge aine mari ichatyisa, achatengera vanhu mota searikutenga mabhanzi, achachinja gungano saka zvinhu zva1994 hamuna 2024. So zvakatoprofitwa kudhara 1994, yes. But mari yamboivhunduka here. Achangonakidzapo ndechinhu zvakanzi munhu iye achatengera vanhu vese mota. Saka ndiri kutrai kufunga kuti nemakuru rakaita sangano redu ndikaona ndakutengera munhu wese mota kana 3 million people. Inini wacho ndiye ndine mari kuzoona ndakuafoda kutengera vanhu 3 million. But amboivhunduka here mari. No. One may say this was a straight up lie zvichira kuti seWicknel anenge achinyepera vanhu, but imimi takanyatsozvitarisa zvinhu izvi zvinogona zvisiri zvekunyepa.
kuti seWicknel havana kuromba munhu wechechi. Takanyatsotovatarisa vanonyatsotaridza kuti munhu anofarira chechi yake yemasowe, vanonyatsotaridza kuti he loves masowe wholeheartedly, vanoda masowe nemwoyo wese. Tinonyatsoona kuti zvinhu izvi hazvisi zvekufeka izvi. Munhu ane mari anotogarawo padhasti akatongopfekawo hembe dzisiri flash, havarovi zvemacheni kana chii. Usually vanowanzongopfeka ma-t-shirt ewhite ayaya. Saka panogona pane small percentage yekuti vakaromba, but the high percentage ndeyekuti havana kuromba. If we look into the ways Wicknel uses to secure his wealth, this may be the smartest move ever. Method anoshandiswa naWicknel kuti arambe ane upfumi husingaperi, these ones are smart. Take for example, relationship esa Wicknel. Tisati tatopinda chiro relationship yaanayo naScott, because Scott munhu wofuti ane mari. Wicknel has a good relationship with the president, and having a good relationship with the president is a big for everyone, is a big win for everyone. Kuti unge une ukama wakanaka na president wako. I'm not going to get into much detail because inini handisi political channel. Ndingori YouTuber, I'm a professional YouTuber. Saka handisi kutaura politics. Tungotaura kuti ukama wakagadzirisa wekuti une ukama nevanhu vanazvo, obviously hapana pavangakusiyawo uchifa. Chero izvo zvatakatarisa in our modern day, shamwari dzako ukanga une shamwari dzine mari dzinokubatsira paunopinda mutrabo kuti guys ndisotewo mari yakadai so. Saka chero takatotarisa back in the history time, munguva dzaHitler, vanhu vanga vane good relationship naHitler, vaisupporta the ruling party, vaibatsirwa kare. Handi munozviziva izvozvo. Saka Wicknel izvezvi ndiye futi ari kushandisa the same strategy. Ende tiri panyaya yekuti Wicknel Chihwayo is so smart with this choice of relationships. Totarisa kana choice relationship yaakaita pana Scott. Scott is into gold mining, hani muri kuona. Saka munhu anomaina gold obviously iri shamwari yake. Wicknel kana achikwereta mari kuna Scott, hambofe akakwereta $10 kana kuti ndipo $500, anogona kungokwereta 1 million. Yes, because mese mamillionaire. Kwezvino takuchida kutarisa panyaya inoita kuti seWicknel vaone critics from the public on how he spends his money, kuti vanoshorwa sei kunzi vari kushandisa mari yavo chirudzii. Mari yakashandisa Wicknel Chihwayo kuti anoroora mukadzi wake inototaridza kuti mari yacho dhei racho anga ane mari inodarika 100,000. Ndafonera munyai vasvika gavani vanisa vangotakura nga 50,000, ndine imwe 75 mota. Sandati kune munyai unongosvika ungoti mukuru asita zvekuzomiswa kana auya ati mwana wangu ndiri kumuda. Wicknel is a type of person who spends his money on himself, and anyone who finds excitement kushare wealth naye wanofila kuti uyu ndikufanira kumbomugoverawo a portion of my wealth, anobva amuspendera mari yakawanda. Let's look at vanhu vakapiwa mota. Vanhu vakapiwa mota dzinodarika 100,000. Sofa izvozvi munhu wanaigona kupiwa mota inodarika 100,000, ende vanhu vakatengerwa mota vanodarika 100 in total. Totarisa futi celeb like Chapreza, DJ Fantan vakapiwa mari nemota dzakawanda dzinodhura. DJ Fantan akatengerwa futi mukadzi wake mota, akabva atengera mai DJ Fantan. Chapreza maband members ake futi akatengerwa mota ese, iye akatopiwa mota dzinokwana 2 ne150,000 pamusoro. Ende futi totarisa chiro vanhu vekuchechi vakapiwa mota dzakawanda, vanhu vekuchechi akavapa mota. Ende umwe mwana futi akapiwa mari 10,000 US yekuti angangogadzira video achingotaura zita raChihwayo. Koita vamwe vanhu vanoita futi maskits vakatengerwa mota kuti vangogadzira skit vachiteedzera Chihwayo. Everyone who got a car from seWicknel is happy, and the people are also happy for vanhu vakawana mota kuna seWicknel. Kune vamwe vanhu vakaitongewa naJapresa, unonyatsoona kuti I am a deserving individuals vanofanira kupiwa zvinhu zvakawanda because value addition yavaisa munyika yakawanda. But not everyone is happy with what seWicknel is doing. Vamwe vanoti kwanzi he must use his money wisely by donating kuzvipatara, kukutamburwa,
kune zvipatara zvisina mishonga, kune zvipatara zvisina equipment yekurapa vanhu. Saka vamwe vanhu vari kuti kwanzi seWicknel vanofanira kudonata kunhu kwakadaro mari, kwete kungopa vanhu mari vanayo kana kupa vanhu mota vagara vanadzo. Ende seWicknel paakavhunzwa kuti kwemimi madi kuti mudonate mari dzese idzi kuzvipatara kana kuvanhu vanotambura, akati iroro ibasa regovernment ende handiudzirwi zvokuita nemari yangu. To summarize all, this story of seWicknel is a story of ambition from working at a very early age to now having millions and giving cars to a number of people. However, there are people who think the reason why seWicknel spends Maria is because ICS Ziaraki. Imimi, tell me what you think in the comment section. Ndiudzei zvamuri kufunga, ndamirira makomenzi enyu mese. Ende musakangane kusubscribe vanhu vasina kusubscribe. Ende musazokanganwe zita rechannel Hasta TV.